Muti we mtaura nyinyi. Atobata zvedu the life ya elder the late died. Ne. Mix up yangu ya vanhu vakadziya avaro madhara vavana vakuru vakuru zvinhu zvaitika kana vakuda kana nguva yakwana inenge yakwana kana vakuda chinhu medite point kuti vaitochiwana izvizvi even vagara mese vaitoda hete uyu but kunyaya dzavo dzeviolent madhezi avo avainzi vakanetsa munoziva vaiprotecta vanhu senge tikaenda kumadhanzo vanga vasingadi kuti vanhu vabatanidzwe nekumbare nekuhighfields paitika noise nekumaflats but ivo nageorge ninja vaiwedzerana vachingotsaratsarawo tumwe kune madinga acho iavo anenge anetsa madinga erugurwa currently tokuti vairugura vanga vari chibaba chimarugu kana ukatorugura nekamuka munhu vavo vachinoripota futi kuti ndarugurwa munhu hande unotirakidza patone vanhu vakuru vatokura vatovana saimba vechikadzi vachikoro murume tati tikatonetswa tatinomudaidza kuti tarohwa undoranga riri monya riri kumaraini ndaraunda chese chino angakafu kasi patinoenda kwarara hai padano taitopapanaanza groundsman ainzi bloi ndara nomenlate futi ai usamfana kumaraini kwana ghost ghost wacha body frame complexion darky voice na George Ninja soro bingrish equals to vampire pabuda hora vanhu vairohwa pabuda hora angasingajaidzi wangoitwa rafu iweyo wearea yake vairohwa munhu vairohwa munhu kwete zvekumbonyibva noto zvokunyibira munhu aiprono aiwa aiprono tobva tatoziva kuti tina mukoma hapana saka kunongo haipana aimumisa aiwa hapana kumbare muno hakuna time yake chaichai time yake ini zvangu ofcourse esa kungokorera irisizi kungonzwawo but vanhu vaenda kwavaona vese pane anga anzani Colin Book. Alright. Ndakaona Ghostalo ndiri mupanda vaona Ghostalo akazimba ziso. Na Ben Zambia vakazvimba ziso. Heri. Akazopedzera Colin. Akaitwa kakahira akazvinzwa. Akazvino haya bo. Akazorohwa kutoda tu. Saka zvana ghosti zvisiri zvekutrain here kana kuti munhu angangokura akangodaro zvinobvira mujuvenile talking about natural angasingatraini training card aiwa iwe vana taienda kwamwana muna pana Tyre pataisumudza kuti chimbonyibirauka iyo ndo ainyatsotraina kusumudza simbi dzacho na George Ninja mami nimwe msanzi Stefan na Stefan Baba Sharks remember ndiye isekono kwangu gozi munda yana mwana ndaononge Papa Sharks nyango Ghost angari monya si ai control neka face kako akakanyanya kaile one inspired he was too fast. He was behind everything. Sharks zoti ana Ghostalo ndo zvazvizvi mabulldog zvake izvozvi. Asa Ghostalo futi angari bully futi at the same time. Body frame unoza society vakuisisa nakuza distribution body frame. Aiti kana kuchikidza aiti anza usuck your blood. Aisaka blood. Utosakwa. Utosakwa kana zimonya. Ada uchuyo hati. And I kumbura bhasikoro akabata hengu.
Kubaya basa yabata henjuru saka nda ana kukumbira kutsara. Ngotauro zvaunoziya. Mimesema mchitendera nyaya Ghostalo. Igofe godi. Mina ndikutaura chokwadi Ghostalo zvaita. Mesema kutendera zvinhu chichi. Ghostalo ndichakamuziya ndichikure ni. Aisapota Dynamos. Paenzi chamudona musanhu wewe aitambira Dynamos aigara pana November. Aiti Dynamos kajikwa chete ainonomamiswa. Na Ghost. Team yajikwa sei. Ukunzwa akutaura history ya Ghostalo. Chamunoda musanhu aigara pasera pana November paipa pakona paipa. Chamunoda musanhu aitambira Dynamos. Dynamos yaingoti ikangojikwa chete anga ari ma1. Anga asikarara padeni. Aitozoti Ghostalo ma1. Unzwa. Ghostalo nekuda kwake wanakamziya ka. Ghostalo aibvuta kumana. Mari dzaitorerwa izvo. Achirwa pana. Vaiti Ghostalo nemumwe anonzi Malaya so mukoma waSteven. Malaga. Ya, ndo vanhu vaityisa kumara. Vese naiti nekuzofa vese vaive vaitotyika Ghostalo. Idina South Africa. Handizoziye zvangu kuti George Ninja. Nana George Ninja. Vese vaitotyika Ghostalo. Ghostalo ndiye anga ari chibaba chinyuchi chaicho. Zvamamutaura zvazvokuti ukatsarwa zvinhu waenda kuna Ghostalo unobvunza kuti Ghostalo yatsarwa naNhindika. Obva notaura zvinhu izvozvo. Obva notaura zvazvangu. Iwe nyakutorwa nyaya aibva utaona zvatorwa izvi. Airugura newewo futi. Newe futi vanotaura saka ini ndashanda zvazvangu. Ari vachigoko nemuto. Zvese Vasingazivi. Bari zvekutamba fight chaiche aimira. Ghostalo Ma1. zvibakera. Eh. Nematombo nezvidhina izvi. Waifira mahara. Waikrara nguva ichiripo. Iwe uchida kurarama. Nguva isati yakwana. Aiye. Ghostalo. Ndoziya kamunhu. Ndakakura naye pandakazokura ini ndakazokura chiziya kuti Ghostalo vachinetsa vachiita sei. Nana Simon Bora nomuketa. Seji Mavlango. Watozinda Wedzera. Warasika. Uyu sekuru vasisi ainzi Simon Bora. Maybe to appearance tazitanda. Vanhu vainetsa. Akazofa Simon. Iwo unomuziya. Tamba fight. Ya, ndo vaitamba ndo vaikukidza kumaraini. Kwana ngoma Usher padatema vanga vasayangwa vaitota. Ayo vanga uri masaladi. Okay, kwa katika fight baby. Vanga uri masaladi ava. Ana Usher. Avatori mbeneza Ghostalo ndo vaitsarwa futa Ghostalo. Mbeneza anga, amwari mbeneza ake bozi atoinza kutoita chimene. Obvious. Kona zokumonyapero ana Usher. Ana ashambone history nekurova kana munhu wanewo zvake. Ama smart munhu ano. Iye ndiye andorohwa. Andorohwa uyu. Atana kukutwa akamhoroka kana munhu mupamba kana hwana. Ndachuka nemunhu. Chaanongoda chete akaurwa musombo wake. Achovaina vatema. Anorova pana. Aiwa, usanyepe. Azvitara chokwadi. Ukarwa musombo wako wadhako voenda padheni. Unodya jembe rako vorara. Vafuma uchimoti umuka uchimotivita wamafana kuti ndani vanga ane macandidates manyu ane mwana wambatu. Andoro. Saka usambofa wakanyepa mbatu unorova. Ndaramba. Saka usakuti usasale kuwanda. Anakuwa. Tori kasitore ndokumanikidza kuti mwo kasitore. Ndori chibaba ya. Plus ngadzokere kuna Ghostalo tingazomunanga. But pa malast days akanga apera ka Ghostalo. Aiwa. Bakazosvika zvoku Kukura anga akusaita zveviolence. Ngozi paanga kushanda kukanzuru pepe. Anga munhu akuona kuti zveviolence hazvibhadhari. Wandine mhuri, two dzinoda kuchengetwa andiwaiziva. Saka zveviolence zvazveka. But waiti ipapa akura manje ukada kudenhaka. Haikurakidza mahighlights kuti aiwa. chirimo. Iya. But anga akuroka kuti ndakuro saka ndichada zveviolence nemhuri yandikuchengeta. Ndine vana ndikuisa kuchikoro andiwaiziva. But ukamuvhirikidza matime iyoyo. Aiwa wenda tsodzwa kuti aiwa zvichiwa munhu uyu. Akabva Kwaakabva kuri. Because kuona kana roko rwake chaichairwa. Ndaiona senteza roko rwake chaichairwa nemasikana oka. Ndekuchekwa nemapanga nechii. Unozoona kuti hawe munhu uyu akabva kuri bani. Unoziva kuti kukura zvaunoita. Nokura uchingozoti aiwa manje. Zveviolence azvichabhadhare. Zvaibhadhara madhaisi acho wayo. Pavaenda kuna Silverstone, kuna Chichi. Vari madhomeni vaita seka. Ndo zvavibhadhara bodi ndo zvavaitisa mari madhaisi wayo. Handiti. Zvainakidzawo futi. Handiona.
zvese kuti anzi wakapfeka cape flat base wakapfeka waibvutirwe angari maproducts aka flat base wakapfeka waibvutirwa kunzi hai wakaiona kupiwe bam watorerwa wainokombera kunani ko bhora itamba ndakaona nge mabhuza aka aiwa bhora idawo zvake mashungu zanisiri mari zvasiri mari manje mana ukatamba bhora ukatamba saka Ghostalo haana kutrainwa handiti Ghostalo aiwa anotirwa akangozvarwa nechipo chake chengorova chete Takinte. Nozazvinenge Ghostalo akangozvarwa nechipo chake zvakufana ukazvarwa ndinoona chipo chako ndizvo saka iwe unozopedzera kusumudza masimbi chii kuti nyama dzako dzinyatsoputika but iwo mangoromera unenge una udhara usava mangoromera kanga nemunhu mangoromera chipo chaunongosora nacho unongozvarwa chamari uchagona shonera mara unotanga naro mangoromera chini kanatera nyaya mangoromera unochekerwa tunyora kuti ukarwa 1 minute zviye bakakura zvatiziye life yake yakapakazvarwa isusu piwa rimwe raundi chiudze mangoromera chii mangoromera ino kuti pane something zvinoitika zvekuti unotemerwa pane tushonga ungangomwa nemudzi nemangoromera chipo paakakura Ghostalo hatina kuona kuti akakura sei mamuro apfana kanasatambozvarwa kana iwo pakazongozvarwa zvarwa ndisanawanza ndati kunta kindi akadzidza kugeorge stark avasangana nerimwe guru raizviita rainzi joshua raigara muna peter stad raidziva musoro ndo rakakiya wakangotorera taito nekubharura ndomatorera kana kudheta nziuata ringi mashano musiwo musana kuparadza varipo ndo maeji hamuni masemeji nana Ghostalo angari mudiki kwandiri nekure padisemeji murume ainzi joshua aishungurudza vakadzidza vese kugeorge stark yakazotorerwa taitoro nani naiye Ghostalo namakuru wani pane yandakanzwa manje yadhadzi iyo nyaya vanhu vaiwanzira dhadzi vanhu anzi kwaitambwa nishuga kuseri kuna facebook anzi adhadzi vangazembera chikwere chehuku chikwere zvehuku kwatsvakwa mabrera unzari kuingokibosi saka anzi kwakazongoya polisi pakuseri kwaitambwa vanishuga kwaitozika nepolisi kuti pabhesi penjuga anzi adhadzi vangachikwere anzi polisi yakangosvika adhadzi vakataudida zvoti chikwere polisi yakangonzwa chikwere chiri kuti polisi kona monyo uri kudedere chiko yaonoti polisi yakutoti pamwe monyo akudedera nehasha vari kutotya wadatotiza aiwa unozazatika juga Ghostalo vaibvuta kanenge zvavo last money yavo yekupedzisira makaza vanotanga vatarisa mese muri serious kana makaza obva kuti anoda kunditera ngaanditera vati yobva yabatwa ise mayezi yobva iswa muhomwe ane nharo ndiani tazikanyarara kuti vachatamba naaction action najo toto kozoda kufana nzaniko wekupa musoro kunaira anzani panati pana nhingi anzani anzani akambotambira capsi nana 40 aiwa ndinotaura nyaya dzejuka 40 takusa mupicture 40 aikwana papanoti 40 aienda kubasa that's why aikwana muligation chaingoda imari kwaari achigirwa mapiritsi mapiritsi ndiye akatanga fuudza zvinonasira zvinodhazozvo vaisenze azaizi kuti akwane muliginya kuti madhara aida zvinhu zvake because vaitamba vezi ndo vakakura navezi vamusanganiza bulldog kuti airi boma alright think atombobata zviri bulldog